she anogaro ndirova. Murume akandiwana she anogaro ndituka. Murume akandiwana she anouya mangwanani. Kwaanorara ndiziri indiraiwo mumba mangu. Tisvikewo mai mufundisi. Svikaizve mwanangu, svikai. Yevoi makagara henyu pazuva. Ndodiko. Kuri kutonhora mumba macho umu, munotonhora mwanangu. Chirega kufugama mwanangu. Kana chigara pachiya. Kwededza chiya ugare zvakanaka. Asi panotonhora pa ukafugama unopihwa kundwa nechando. Mai mufundisi makadii? Ndipo hangu mwanangu, makadii? Mupenyu hangu ini. Kumba kuri sei zvako nemhuri? Ai, zvakaoma. Ndinombosiya kwakamira mushe. Handisi kugara zvakanaka mai mufundisi kumba uku. Uchindiona ndakadai ndasvika panapa. Kana pekutangira chaipo undikudze nyaya yangu. Ndotangira papi mai mufundisi? Nyangwe murume kumba haachauyi. Kana chikafu chandamubikira chai haasi kudya. Maichemere mwanangu. Ndikuti hauchemi. Unowa zvandotaura. Pane mamwe masituation asingadi maprayers. Unozvinzwa? It's not always paunoti ukaita maproblems woti handinoda kunamata. Zvimwe zvinhu zvinotoda action. Unonzwa zvandotaura? Mwanangu, indiri mai mufundisi vasingavanzi vanotaura zvinhu sezvazviri. Unozviwa zvandotaura? Maichemere, ndauti wega nepfungwa dzako semunhu wemukadzi ndauti uzvitarise kubva kumusoro kusvika kuzasi. Tara masungiro wakaita musoro wako. Chingotarisawo masungiro wakaita musoro wako. Chitarise zvawakairikidza mablouse. Munhu wemukadzi wakairikidza mablouse. Ndakatarisa kumeso kwako chaiko mwanangu. Kugeza makusena unogezera. Handina kuwana nguva mama. Pawakwira bhazi mumukombi munhu wemukadzi kubva kumba kwako kusvika kuno kugreen side usina kana kugeza kana kumeso. Chinduza izvo zviona kana mapfekera wakaita kana pane chiuno chesiketi chaipo mwanangu wazvizivi hazvinzembo. Munhu wemukadzi unozvimisikidza. Unozva zvandotaura? Munhu wemukadzi unozvimisikidza. Kausingagoni hatiti une hembe dzacho dzekupfeka handiti. Shoma dzaunadzo idzo semapfekera wakaita iwe usina kuisa blouse dziripamusoro iyi. Handinoona kuti blouse yako iri pamusoro iri netupepo. Iyo isiketi yako ine tupepo. Iwe wangopfeka zviviri zvakadai. Wosunga musoro wako zvakanaka. Wogeza kumeso wodzosora vasilini yako. Izvozvi mwanangu handikuvanziri kana hahwa yako chaichayo. Pandakatogara ndiri pano ndiri kuiwa. Tasa sunza hahwa. Wona zvayakaita hahwa yako. Yakasvika kuti cha. Roloni mwanangu. Chimira vanhu chikurayira. Ndakambobvisa apa idzi. Akandirowa musi wandakabvisa. Hanzi wabvisirei? Musi wandisingabvisi. Hakuna murume akadero. Unoona chakatokurovera nyaya kuti wakuda kuzvitangira pamusoro. Ungadai wakanomuudza kuti kwatakaenda kuchinana namai mufundisi uko takanoudzwa kuti munhu wemukadzi unoshevha hahwa woisa roloni. Kwete kuti munhu hahwa munogara makaita kunga mune mbeva kudai so kuti unga unoda kutsvaga mbeva imomo. Hazvizvo zvazvinoitwa mwanangu. Munhu wemukadzi unomuka makuseni wotsvaira mumba mako, mumba mochena, woisira murume wako mvura yekugeza. Unozva zvandotaura? Woisira murume wako mvura yekugeza, womurespekta. Even pakubika chaipo mwanangu. Ukaisa dhamu yekuti murume kana oda kunyurira nyama utanga kupinza zvigumwe zvose kana ruoko gose kudai tasanoda kudhidha mudhidho. Handizvo zvazvinoitwa. Mashitsi chaiwo mumba anochinjwa. Unozvinzwa mwanangu? Even ilangeni yaunoita yaunenge unayo kana yasipo yegreen chaicho unowa chawo mwanangu. Munhu wemukadzi futi unoshanda wotsvakawo zvistay soft woisawo zvinhu zvako zvinowirira. Hapana murume anoda mukadzi wakadai mwanangu. Hapana. Handipi mari mama. Chinotoita kuti unyimwe mari ichocho. Nyangwe kutenga hembe ndotenga. Mwanangu, mira ndikudze mukadzi wakangwara. Mazuva ano mukadzi wakangwara 2022 yatiri ino. Indiri mai mufundisi unozviziva. Unoziva kuti zvozvi ndinoshanda. Tarisa uku mavhasi kawo. Ndototengesa mavhasi, ndotengesa maketi, ndotengesa zvose. Handinozviona. Kana even pandakagara chepu mwanangu pano pakashongedzeka. Izvozvi zviWhatsApp ndechitotsvaka mabasa ndichitengesa zvo zvangu ndichidiya ndingomiri kuti vava mufundisi vandipe. Iwe unosvika kugara pasi nemurume wako. Baba ningi. Pandinoresha ndopaziva apekuti nepekuti ndiregerere murume wangu. Unozva zvandotaura? Baba oni ndafunga kuti nditengese hangu kana chimusika pamba. Mafrizidi chawo maputi chi munhu wemukadzi woona kana $1 kana $2 pazuva. Kwete kungomira. Ndiani ungasvida? Kubva kupedhi chaipo chinotengegwa nemurume. Kana izvozvi uri kusungire hembe mwanangu, handinoona zvandiri kuzama kutaura. Shongedzeka mai oni, shongedzeka mwanangu.
izvi zvaunoita izvi ndozvoita kuti murume yakusiya izvozvo ukasvika kumada kuti zvozvisvika kumba kwako wosvika wobudisa mapleti ese makitchen unit womageza womanika nemvura inodziya womasukudza nemvura inodziya woklina mba mako mochena wowaridza mubhedha wotura hembe dzemurume wako wowacha woaina wobika good food makitanda kuti unoitaka usambobika zviri zvinonetsa kuti ungotora bhifi yako wobika bhifi yako paunotanga kuisa mvura paipa yobva kuti tumadomasi tumaonyeni wongoikanga wenyatsokubva kuti mavheji imomo handiti wongoita zvinhu zvinoshambidzira even kana uchipakura mundiro chaichaiwo upakuri mundiro yebhuluzi iwe uchipakura mundiro wegirini ukaita ndiro yako yewaiti kasadza kako kakaombirizwa zvakanaka handiti kamavheji kako murume wako omisira mvura gilasi worakachina hadhiri magilasi anoita $3 set of 6 unenge usitorina kapu munhu wemukadzi ndozvisiva vamwe vakadzi havatori namagilasi akadai unenge uchingoisira murume mukapu yokumwira tii iyoyo yakatokededuka kudhara kana respect chaiyo vamwe venyu munongotopinda mumachira usiku wabva uchikwera uchitaura nyaya kumakuhwa kumaraini kwakungolopinda nehahwa inonhwa seizvozvi ndofanira kuti murume anotsamira pai muri wako gwakadini ungasafenderamo unofendazve handizvo here mwanangu hapana kana kutekwa kana uroi kana chiya pamwanangu iwe ndori kuzviputsira musha wako namavako akwaho maviri ako ukangonoteedzera zvandiri kukudza pano uchaiva uchinditenda kuti maimufundisika makaita basa yesi pfugama uchinamata kuti mwari pandinotaura nemurume wapangu paya ndichikumbira mari yekutanga bhizinesi pandinotodai kumurume wangu andihwisise asi zvazvidi Minamato bachi murume akandiwana she anogara